Mufaro wangu kukugamuchirai vadiwa vatariri pano pachanel yenyu LM Novels, apo tiri kupfuurira mberi nekuverenga bhuku redu rinonzi Mhungu, bhuku rakanyorwa naLevis Mahlatini. Muverengi wenyu ndiri Netete Vimbai vekwaMasiziva. Ndingopa kutenda kune avo vari kuisa malikes nekukomenta pamavhidhiyosi edu epano paFacebook. Tisingarase nguva yenyu, ndichatanga kuverenga chidimbu chekugumisira pane patikasira muchitsauko 5. Kana mucharangarira takaona Andre naNancy vachisvika pamaofisi emuchivande eZSS, ayo maofisi akavakwa pasi pecastle inonzi Mayview Castles. Ndichaverenga patikasira. Matosvika akadaro Lepatov achitambidza mapepa. Zviri mumapepa aya zvakaoma my friends, chitogara henyu pasi. Chitsauko 6. Andre akatambidzwa mapepa ndokumavhura achiona hake pasina chaipinda mumusoro make. Nancy aiva agere hake akamirira wake mukana wekuti aonewo mapepa. Lepatov aiva agere nayewo achibaya-baya kompyuta yake. Nguva dzakanga dzotoda kusvika paawa re12 aona kuti Andre haaizombomupa mapepa. Nancy akaswededza chigaro chake ndokudongorera mapepa aye aiva akabatwa naAndre. Azviona, Andre akavhara mapepa ndokumatsveta patafura. Pakaipa. NdiAndre uyu. I hope tichaona zvatiri kuda umu. I hope so, akadaro Lepatov. Nancy akashaya kuti oti chii sezvo aiva asina chaaona mumapepa aya. Hapana chinhu chinobohwa sekuwanzirwa zvinhu nemunhu wauri kushanda naye. Andre aivaita izvi sezvo kariko kamuitiro kaigara kachitwa naNancy. Nhare yaAndre yakarira akaisimudza. Akatarisa paskrini ndokuona pakanzi Dr. Chaya. Dhokotera ava vaishanda paParinyatwa Hospital vari muchikamu chinoongororwa zvitunha kuti zviwanikwe kuti chii chaive chadya munhu. Dr. Chaya vaiwirirana naAndre zvisingabviri. Pakatumirwa mutumbi waambassador Shez kuchipatara kuti unoongororwa, Andre aivaudza Dr. Chaya panhare kuti kana paine chavanenge vaona vabate iye panhare nokuchimbidza. Sezvo nyaya iyi yaityisa, kuongororwa kwemutumbi kwakanga kwanzi kuitwe nekukasika. Doctor, matowana something? Akabvunza Andre paakadaira runhare. Handiti wati tiite setinokasika here? Tatowana zvatawana isu, so hamene kuti munogona kusvika kuno here? Vakapindura chiremba. Mungabvunza izvozvo, tatova munzira isu. Andre akadaro achitosimuka, akatora mapepa aya ndokumabata ndokubuda muhofisi maLepatov. Nancy ari mumashure. Akatevedza korido ndokuvhura musuwo wehofisi yake. Akapinda akaisa mapepa aya aiva apiwa naLepatov mudhirowa retafura rake. Nancy akasara ari mukorido atononokerwa. Vakakwidza lifti ndokubuda panze kwava kupinda mumotokari yaAndre. Andre akatsika mafuta ndokunanga mudhorobha. Kumhandara mumba mava pasi panodya. Varume vatatu vanoti ivo vapasi panodya, vajena nadirector vaitemeswa musoro nerunhare rwavakanga vagamuchira. Vangwengwe, mutungamiri wenyika yeSouth Africa, vakanga varova runhare vachidya marasha. Sei ambassador vangu vaurawa makatarisa? Mauto epaembasi yenyu ndeenyu veJoni, saka hatina mhaka isu, vajena vakadaro. Sei masecurity agents enyu asina kuziva kuti pane zvichaitika? Vakapopota vangwengwe. Inogona kunge iri inside job. In fact, pada ambassador vatorwa nerwaMwari. Vaviri ava vakakakavadzana kusvika mutungamiri wenyika yeSouth Africa akumbira kutarana vachakanyuka mbune. Vajena vakaudza vangwengwe kuti vachakanyuka vakanga vari mhiri kwemakungwa. So who's in charge? Minister pasi panodya. I'm sure you've met him. Vape runhare. With all due respect, say, we don't operate that way. There are procedures that need to be followed. Let me get this clear. Kuurawa kwaambassador vangu kutsiva zviri kuitwa maZimbabwe kuno here? Muri kutipomera mhaka ipi apa? Mutaure kwamaswera nekuti munogona kuzvidemba? Vakabvunza vajena. Nyaya yakanga yakura muto. Izvi ndizvo zvaityiwa nevarume vatatu ava muhofisi yava pasi panodya. Runhare rwakadamburwa vapasi panodya. Vakati kuna vajena,
Kwavaita uku ndiko kunonzi kudzima heartburn nekusvipira munhu anayo mumuromo. Vatatu ava vakaseka sevaiva nerugare. Vajena vaive vadenha mago apa. Vangwengwe vakanga vamuudza kuti nyika yeZimbabwe yaizozvidemba. Kana Zimbabwe yazononoka kupedza nyaya iyi, zvinhu zvaizoipa. Kuzoti vakazoudzwa nezverufu rwanduri, vakadaro vapasi panodya. Handidi kufunga nezvazvo. Pasara pedo kuti vazive. Vajena vakadaro. Nenzi naAndre vakasvika paparenyatwa ndokusiya motokari pane motokari dzaana Chiremba. Vakaburuka ndokuita zvekumhanya vakananga kwavaiziva kune mahofisi ezvekuongororwa kwezvitunha. Vakakwira lifti ndokuzoti tandi nepaseji. Nenguva isipi vakanga vasvika mulab. Vakangosunda musuwo kwave kupinda. Vakananga pamusuwo waipinda mukamuri ravaida ndokusvikoti nyengu. Mukamurimo maisava nemunhu mupenyu. Mutumbi washezi waive wakaradzikwa patafura wakatarisa mudenga. Pamusana pezvavaive vapindana nazvo mubasa ravo, Andre naNensi havana kumborohwa nehana. Vakafamba ndokusvika pana Shezi. Kwave kuongorora mutumbi wake. Maziso ake aive akavharwa, ganda rake richiita serazorwa dota. Haana kana wound, akadaro Nensi. It's expected since aurawa nepoison or something like that. Andre akadavira achibata chipfuva chaShezi. Usabate! Andre naNensi vakavhunduka ndokutendeuka kuti vaone kuti aivataura ndiani. Dr. Chaya vakanga vakamira pamusuwo vakabata mapepa muhuro muine chiya chinoiswa muhuro naana Chiremba. Vachadya, vakafamba ndokutandavadza ruoko rwavo vachikwazisana naAndre naNensi. Matosvika. Kuva pane chekumirira here? Andre akadaro. Zvinhu zvacho zvakaoma shamwari, vakadaro Chiremba. Saka chii chadya mukuru uyu? Andre akabvunza akatarisa chiringazuva chake. Nguva dzakanga dzatopfuura paawa re12 kureva kuti rakanga ratova rimwe zuva. Chiremba vakagara pachigaro chavo ndokutsveta patafura mapepa avaive vakabata. Pandaona kuzviitira mvura netsvina kwaita murume uyu pamwe chete nefiro yake, ndabva nangofunga chinhu chimwe chete. Taongorora ropa ravo neganda ravo ndokuona vaine chemical weapon, cyclosarin. Andre naNensi vakatarisana. Andre ndokuzoti, ipoison rudzwa iyoyo. Amushuwa unoiziva. Cyclosarin ichemical weapon iri muchikwata chinonzi nerve agents. Andre akakanuka, akarangarira kuti cyclosarin chaiva chii. Cyclosarin inodaidzwa ichinzi chemical weapon iri muchikwata cheanonzi maweapons of mass destruction. Mugore ra1993, zvichitevera mutongo weUnited Nations Resolution 687, kugadzirwa kwechombo ichi nekuchengetwa kwacho zvakarambidzwa neChemical Weapon Convention. Chombo ichi chaigadzirwa nemaJerimani munguva yehondo yepasi rose yechipiri. Chombo ichi chakazoshandiswa nenyika yeIraq muhondo yayo neIran. Chemical iyi ndaiziva. Haite, akadaro Andre. Zita iri ndakamborinzwa samwe mani. NdiNensi uyu achiedza kufunga kuti akambonzwa nezvezita iri rekuti cyclosarin kupi. Kana wakamboona firimu riya rinonzi Chuck season 3 episode 7 wakanzwa nezvaro, akapindura Andre. Ya mani, ndipo pandakarinzwa. Nensi akapindura. Chemical iyi yakaomwa. Donhwe rayo rikangoguma ganda rako chete unofa. Yakangofanana nechemical inoshandiswa nemaajenzi ekuNorth Korea kuuraya vanhu vanenge vapandukira hurumende, akadaro Andre achisimuka. Zvandishamisa kuti ndiani angave nechombo ichi mukore uno. Chiremba vakadzungudza musoro. Chandava kutya ndechekuti vane chombo iyi, vane chemical iyi, pamwe vatove neimwe. Izvi zvinoreva kuti vanogona kushandisa zvekare pane mumwe munhu kana pane vamwe vanhu vazhinji. Andre akadaro. Chemical iyi inouraya munhu neinonzi
Chemical iyi inouraya munhu neinonzi asphyxiation, kureva kuti muviri unenge usisina oxygen. Ropa remurume uya ranga risisina kana shoma zvayo. Ongororo yataita yatiratidza kuti murume uyu aurawa nedonhwe rimwe chete raiswa pahuro pake nechekumashure. Chiremba vakatsanangura. Are you sure? Nancy akabvunza. Hongu, tapima uwandu hwechemical iyi mumuviri make tikaona huri hushoma chaizvo uye hwanga hwakawandira panzvimbo yandataura iyi. Andre akatenda chiremba iye naNancy vachibva vatobuda. Vave mumotokari, Andre akati, mira ndifonere veFOD ndinzwe kuti vawana here mafingerprints pana Shezi. I'm sure vamawana. Mira ndifone ini since iwe uri kudhiraivha. Andre akaseka ndokuti hamungambowirirane naDaphne. Haiwawo, anongozvinetsa uya kuite jerasi rekuti ndingamutorere iwe. Ndinokudii zvangu iwe mwana mudiki, akachinya Nancy. Pamakore vakanga vakaenzana. Mwana ndiani? Akabvunza Andre. Plus hausi type yangu. Type yako yakadini? Ungawane mukomana akasvika uye achitarisika seni? Iwe hauna mari, Andre. Ibva apa. Andre akaridza tsamwa achiburitsa nhare yake. Dhii ndeipi? Akadaro Andre parunhare. Yesi murume wangu, Daphne akakwazisa. Kuzoti murume wangu kani? Andre akaseka. Asi wakuda dzokororo kani? Dzokororo ine simba asi hauzvizive. Pane zvawawana here pabhodhi yaShezi? Hapana kana mafingerprints atawana paari ufunge. Une chokwadi here? Hongu, do me a favor, tora kiti yako uende paparinyatwa unotora sempo kumashure kwehuro yaShezi. Why? Ita zvandataura unyerere. Andre akabva adimbura runhare ndokutarisana naNancy kwave kusimudza motokari vobva pachipatara. Motokari yakananga kuZSS. Andre aida kuona kuti mapepa aive apiwa naLepatov aive nei. Saka uri agent wai asingazive nezvemachemical weapons? Saka uri agent wai asingazive nezvemachemical weapons? Akabvunza Andre achitsvinyira Nancy. Ati handizive ndiani, usade kungoshamisira nezvinhu zvisina basa, Nancy akapindura. Vakafamba chinyararire, zvaiva pachena kuti zvaingova zvebasa chete. Andre naNancy vakanga vakarimirana kumugano. Vaviri ava havana kuona motokari nhema yerudzi rweBMW yaivatera chinhambwe kumashure mavo. Varume vaivemo vakanga vakapfeka zviso zvinotyisa, zviso zvisina tsitsi. Andre naNancy vakasvika paZSS ndokunanga muhofisi yaAndre. Vasvikamo, Andre akatora mapepa aye aanga apiwa naLepatov ndokutanga kumapenengura. Repamusoro raiva nemazita evanhu vaviri avo vaive varidzi vefish cake. Wekutanga anonzi Richard Chatora, wepiri anonzi Steinpieter. Uyu Steinpieter mubhunuka uyu, akabvunza Nancy. Zvinoratidza sekudaro mazita ekuti Pieter ndeemabhunu. Andre akapindura. Lepatov aive anyurura marekodzi ese evaidyira pafish cake mumwedzi wambudzi wapfuura, sezvo uri iwo mwedzi waifungidzirwa kuti mavara ekuti Gatu Poison aive anyorwa mune imwe yedzinhare dzavakanga vawana. Bepa rimwe raive nemazita maviri. Bepa rimwe raive rine mazita ezuva rimwe chete, kureva kuti ose mapepa aive 30. Ose ayo? Nancy akashamisika neuwandu hwemapepa. Andre akaramba anyerera achiverenga ese mazita aive pamapepa aya. Vaviri ava vakatora awari yese vachiverenga mazita. Pamazita ese vakashaya kana rimwe chete zvaro ravakaziya. Aya mazita haana zvaanotiudza, akadaro Nancy. Ichokwadi ichocho. Aireveiko Lepatov paakati ticharohwa nehana tikaverenga mapepa aya? Andre akabvunza. There's only one way to find out. Nancy akadaro nhare yake.
akatora nhare yake ndokurovera Lepatov. Vakataurirana Lepatov ndokuti aizosvika muhofisi umu nekuchimbidza. Mushure menguva Lepatov akapinda achinyemwerera akabata USB. Handina kuda kukupai USB iyi, paye pandakupai mapepa, akatambidza Andre ndokuendera mberi achiti iise pakombiyuta. Andre akaita sekudaro achibva avhura USB. USB yaive nemazita mamwe chete aiva pamapepa. Andre akasvotwa sezvo aifunga kuti USB iyi yaiva nezvimwe zvisiri mazita. MuUSB umu ndaisa software inoongorora nekupenengura mazita awo. Lepatov akadaro achibaya kompyuta yaAndre. Akashandisa software yaiva aisa kufukunura zvakavanzika mumazita aye. Andre naNenzi vakashamisika voona mazita matatu. Mazita matatu awa ari kukupai. Mazita matatu aya ari kuapia pamwe chete pamazuva masere akatevedzana, kureva kuti vanhu ava vakasangana pafish cake 8 times. It's strange since ari mazita evanhurume, akadaro Lepatov. Ava ndivo vanhu vatiri kuda ava, Andre akadaro achinyemwerera. Uku ndiko kupera kwechitsauko 6. Tinosangana zvekare patichaverenga chitsauko 7. Ndatenda.